ATM Production. Andina vandinotya ndozvimirira kune vari kutya kuhondo musatobatikira kudai munzira boys sangomiramira ndiri chikatapira inzwainini ndikugadzira mabhomba sendiri kugomba ndiuye kutamba ndikugadzira mabhomba sengoma yeziyoni nasi vanotamba ndikugadzira mabhomba vatraya kundimisa asi kadzvaramba ndikugadzira mabhomba handina tsitsi navo sevana vezvikomba ndikugadzira ndikugadzira wasakde tigarai mavaudza ndovakapaidza sebhiti kuvaridza ngavagare vavaridza vavaridza obva vagudugudza vaya vanondizvidza nhasi muchadzidza kuti handizi bhusu iya yamoedza mangoma semapletsi ndakamarongedza ndovadzvambaradza sachiedza kusvika kwaedza vanoda ndiedza ngavambozviedza ini ndinovadonedza kana ndavadonedza ini ndikugadzira ndikugadzira mabhomba sendiri kugomba ndiuye kutamba ndikugadzira mabhomba sengoma yeziyoni nasi vanotamba ndikugadzira mabhomba vatraya kundimisa asi kadzvaramba ndikugadzira mabhomba handina tsitsi navo sevana vezvikomba ndikugadzira bomba gerineti idemdedi ndogara ndiri aheti I'm not afraid kupinda redi roboti karoziva kuti mota yeoutron yakasimba kozenini ndine hadiboti oh my god praise the lord gara vatobvunza kana futi kahavati karoziva kuti tinovachira kuti pamati fanichi ndikugadzira mabhomba sendiri kugomba ndiuye kutamba ndikugadzira mabhomba sengoma yeziyoni nasi vanotamba ndikugadzira mabhomba vatraya kundimisa asi kadzvaramba ndikugadzira mabhomba handina tsitsi navo sevana vezvikomba ndikugadzira